Hi people, how are you guys? Hey, hey, hey. Hi people, hey, hey. Guys, ndauya late. Muri boere guys. Handataura hangu reason waenda late kudai asi ndiri pano. Ndiriti zvangu saka ndikati arga ndiite seimbo. Shane, hey, mira 1 second nditure uyu pazvada kugasapo. Muri right here kusekwa muri koko hai mwari zvinhu zvongodonha zvinhu zvangu zvongodonha zvinaitirwa kusiseimba wairingere so. Hi guys, how are you people? Kuchajeriwe kazi chando chiri sei? Kuno kuri kutonhora. Amwana ndambozvitaura kuti I miss Diamond. Ndambozvitaura kuti asati achitaura zviya achazivini. No late night. Shane, how are you? ID, Vivian, Caroline, Mutanga, Dura, Mujga, Otto, Veronica, Gamo, Brenda, Chipo. Chipo, my girl, long time. How are you? Nancy, Seven, Tanashe, Stacey, Tipa, how are you? Molly, Maseko, Mzembe, Tovekile. Is it Tovekile or Tovekile? Last Mponga. Katona mwari kunzi chindona now. Talent Mututuvari. How are you? Nash, how are you? Nash. Katona mwandona. Lucky Zikiti, would say Abigail Ndoro. Nandigo ndoyekera ndozvandoda kugadzapa kuti ndigadzire lingi racho ndiriise mucomment section. Mina 1 second ndozvandoda kugadzapa. Tombonzwa hangu nyaya yawo nhasi I just feel like ndangonzwa zolile sokuluhle sakunara linjani zolule. Mamwe mazita akarembesa esprit something he would dinga. It's cold that side. Yeah. Onismus Madzimir, how you? Tichaona Mashiri, Dorothy Chihuri, Shelter, Pamela, Innocent Chips, Mary Zikis, tanzwa nacho muHarare. I can imagine. Ndotowira Diamond tsitsi guys. Vanondizvire tsitsika munhu anonyanya kufunga ndidhai guys. Sikana kuti zvino izvizvi unenge achiyekerwa naniko zvake. Ana bhudhi vacho vanenge vachiti kunzaniswa uko kunzanida zvakati uko. Vana manje ndivo ana bhudhi vacho vanenge vachidero. Wait a second guys. Ndakatogara padivi nerekera nezvodzena because kana bhasha handibudi handitomboiti mashuro akadereni chifiri. Is Mizi. Oh, okay, Mizi. Uswa kuri kupisa ikoko vedu yeya muri vesi guys. Vanaita zvadhai nchiti unohwana wako macho achiti ndanosvika ndirenanda apa kunenge chikwekweta mai mwana chando. Kana ndiripo ndinozohonga manje. Ndiye ndichihonga ndiri mudivi ndichiti hakuna izvozvo.
ndichimira mai mwana achita it's too much hakuna zvakadero mwana machisa wakoma so ndichimira I can imagine kuti izvozvizvi ndakadzinga musikana webasa iri pai katamazvifunga nditomboseka ini saka izvi ndiye anenge ari musikana webasa Diamond wasikana ndogara ndichimufunga daily kuti mwana mai vangu kuno chando chinoichi uri kurarama sei ungoziva kama last born anenge achingonzi iwe akanzi jump anofanira kuti how high ndozana ndichigasa mina ndichiisa lingi racho tione unototi how high kana vakoma varipo ndindombomira kuti haiwa kana zvikoni mani zvino izvozvi wandofunga mwana wamai vangu wedu endamusuwisa asingamboiti ngei Edna andikuti andakaita zvekudaiwo so nhasi because foni yangu hainge isina moto ndakangana kuiisa pachaja saka kuti ndiise pachitripod ndaona kuti hazviiti saka ndotokwanisa kungotaura ndakaita zvandakaita izvi ndakagara hangu ndichidzigwawo ndotofunga kuti kana ndikange ndadzokera kwedu saka ndichadziyei najehovha ndobvawo nechiita changu kuno ndobva nechiita nditi ndodii vedu ndadii ndaisa lingi wanda kupinda manokundiri bhoo wanda kupinda uyai guys apa tungotaura edu mabasics nyaya machichat guys ndimbokudzai zvakaitika umwe musi ndakamboinda kumo imwe soo saka pandakapinda kumoku ini ndazivei guys ndizvana uber what taxify up to now I think hasa ndaziva difference iripo pakati peuber nataxify hamene imwe yacho inonzi chii hasa ndazviwisisa like I'm confused so saka manje ini zvokunzi yakanzi boat yaiya ndaiisa saka yairamba mufoni mangu hameti kuti nditi yaicrasha kana kuti yaidii ndakuma ndaibvisa mumwe musi bva ndangoramba ndichidzidzira ndega because definitely guys kana uchigara nevanhu hazvizoiti kuti everyday ukafunga unotenga slippers unofunga kuti indaineni saka zvazvindoita unofanira kungofambawo wega uchimbotasatasa uchimboona by the way I think musi wesaturday nendi kujamestown ndichionawo hama dzangu kujamestown saka ndadii paya ndaenda kune dhisa the mall ina handidi kudzokorodza mall kazhinji kacho ndochinjanisa because ndida kuona nzvimbo saka ndadii ndaenda muekera muya ndakutsvaga kaekera inonzi ikera iya uber redwe handikurani nema ndakagara 1 hour 1 good hour ndichitsvaga uber apa manje tandohuta nechando manje guys nomukutonhora guys ndakatanga mazina akatanga kurova anaya guys kuswera zuro mazina akatozvikanganwa mazina ndokudii ndokutanga kurovana painazoti pana pachando chiya chakuchiedza kundipinda chose mai mwana ndambomira ndiri mukati muya ndichimirira request aikera uber iyaiya inongonyora kuti apa yaingobudisa mino zvaibusa ndizoti chimota chacho ndokwachachiri kuzasi kwemabhiriji here kana ndizotenge main road kana nditenge kapakwa handitozi kuti mota iyi yenge yakaitwa sei ipapo ndozvanaingoona after 10 minutes yonditi unavailable guys chigaya kuti 1 hour ndichimirira ndichingota request apa ini zvandaizoitaka ndaramba ndichibaya chakanzi request chete ndozvanaimba ndichiita iyo nekuti ndichiramba ita marequest yakazondikostira ka ndakazorequesta umwe musi ndaenda futi kune certain mall ndarequesta but handina kuzviona kuti foni yangu pandabuda yanga yasarwa ne10%. Handina kuzviona ndakatozozviona ndasvika kumokuya nguva ndeda kana kungoti unozakada kugara pamba kuno munyangadza ka saka unenge wakuda kumbota sei kungobudawo uchingotenderera uchingoona senge pakanzi kana kuti 20 rands kuenda pauyu pamao pacho ndobuda ndoindawo vedwe ndombofurwa nemhepo pane ungoekera vhita ndiri kuona ndokuedha izvozvi wait a second nikiti ndobva ndadii paya ndainda ndazvikakara kuziva I didn't know guys. I think vanhu vari kuSouth Africa mofanira kutiudza isusu vanhu vanenge vachiuya kuno kusi takagumisira kugara kuno kare 2013 is not a joke. That's more than 8 years. Ndadhodhonya chinhu cheuber
chinhu cheuber chiya chati mota kudai anga itori pedo neni asi handina kuzviziva bva ndati haiwawo izvozvizvi because yange iri pa10% pandakaendaka ndonandi hawindow shopping yangu pandikapedza kuti hawindow shopping ngatacheki izvo ndofunga ndanyara chege ndidzokere kupi kumba pakudaiwo so vanoona foni yangu yane 5% ende kana yane 5% inobva yangodzinza kusvika ku1 yotongodzima ndaorder uber yeah guys ndanga ndine 4%. Oh no ndobva yatonzi iri araundi ichingonyora kuti 1 minute 1 yekera izvi ndiri kudzidzira zvese izvi ndiri kudzidzira zvese izvi ndiri kuzviona ndagara pashi pepe bedwe ndakagara pepe kune vaya vanofamba vachiti celi 5 rand celi 7 rand celi something rand ndakagara pe ndakabata chipapabheki changu maimwana chana ndinacho shotechi mbona masokisi ndikutorwa kwazvida hegeri mbona kuti ndingakwanisa kupfeka masokisi panapo odo asvika mumwe musasco maimwana ndati guys kune vanonogaga ndikuti andakadai foni yangu iri pachaja ndikwanisi kuisa mudengo deuso asvika weceli uya akangouya from norway guys munovaziva vanhu veceli imi wasvika akangonditi solenjani my sister mino zvakatokotori guys ndakafurisa zvikanzi celi 2 rand my sister was ngo ndikati hangifuni I don't have like I'm also waiting for someone here. Ndikabva ndataura pepe apa ini ndandachipererwa guys uber yangu yandakaorder kuti ive nditore panandiri handina futi kusisa mupfungwa zvokuti ndinotora nhamba pamwe dai ndakanyora pasi ndaidzinyora pachipepa ndoinozonotarisa kuti ndeipi yasvika ndadi paya ndaorder yakunzi yasvika foni ndobva yadzima kutodzima kutoti 0 inanobaya chaja ndobva ndabvunza mumwe musikana anga ndikati nai musikana foni yangu inge takaipererwa gezi apa vanhu vanga vasingazivi kuti ndaenda kumokupika ndakangobuda ndikati handi vanhu vanenge vaenda kubasa ndangobuda ndikati ndinozongodzokera time ndingangozvitora zvese kuti ndamboenda pamoye ndozongodzoka ndotaura chi ndanga ndamboenda pamoye vedu takashaya kunondoita sei ndagara pamopepe uyu weceli yekera uya wauya wati ndipewo 2 rand kati kana pandatanga kufunga kuti vakomana umurume handimbozivi kuti abva nepi it means azviona kuti ndichangobva kuzimbabwe atozviona munhu kuti ndichangobva kuzimbabwe munyukama ndosaka atoya pandiri straight wayasina kuenda kuna mwana betweka ndibva ndabvunza kangu kamusikana karerozi ngati changwani inazondiita sei where can I charge my phone? Guys, I'm not even lying to you. Apa ini ndakungwengwedwa nechando apa aso ndaita kumo ipi ona manje nyaya yekuti ndinogugula kuti moyo yakati ndomboenda ikoko ndasvika paya mwana ndakadzokera sikana zvazvakiitika ndaenda muclicks ndichida zvekumeso izvizvi saka pandikaenda muclicks pane this other lady akandisavha saka ndakaita almost an hour nemukadzi uya tichitongotaura achindibatsira kuti inoita yaite shandisa izvi usashandisa iyoyo achitodzosera zvimwe zvachona achitosagestira zvimwe zvinhu ndozvaiitika ipapo saka ndagaya kuti where can I charge my phone panapa pese bvandiudza shamwari kandi kunyebera vanhu havambobvume kuchajira foni and if you're gonna go there unofanira kutobhadhara ndikati zvikanzi pane kumwe kunochajwa bvandiudza kokuti anzi is 10 minutes away from here indifunga kuti 10 minutes away from here ndiigone indamboziceli nababa handingambozvigoni ndikati too late ndatsvaka pabheki kangu maimwana ndati tucha kudzokera mumomuya ndigonenda kundotsvaka muclicks guys I'm not even lying to you ndakasvika muclicks ndikati kuna mai vaive mother ndakangosvika paentrance ndikanzi ndituma pabheki wako haukwanisi kupinda ndikati ndoda kuonawo zvemadha avo ndakaita kundovaziva ndikatikumbira kuona madha avo bva ndanzi alright madha avo bva ndasvika ndati hey I need your help ndada kuenda kumba saka foni yangu yadi guys I think drama and mika rogara richinditeera mana ndokumbirawo kuekera foni yangu yadi yapera moto saka payapera moto ndanga ndatoorder uber yangu kuti iuye saka ipapa nditozivi kuti uber yacho iri kubva nedivi rekuleft yakauti rekuright ipapapa ndangomira ndangoegera manje handichazivi kundoita sei ndikati mene zvavanotaura vachiita kuno kuSouth Africa nokuti uya kuno ndobva ndatendwa neni patiu ndobva atonditi pacheya zvikanzi
garai papa nechirudzi chemunomu. Ndobva atikanzi okay, well, you can wait for 10 to 15 minutes my sister. Ndobva ndatanga kutochajirwa foni. Musikana anga ari padyo kamusaswa ngati handifungi unombowana munhu anokuchajira chii mafoni. Ndadipa epa yakachajwa ndakagara 30 good minutes foni ichiita madhirama isingadi kuchaja isi ichiramba kusvika kana 5 minutes foni inyama yemwana. Ndadipa yazoita yakangoita 10 minutes ndika 10 minutes is enough. Inini guys handina kuziva kuti kana ukanga wabaya chinhu chekuti waorder uber inogona kuuya yomira here yanzi 5 minutes. Kana ikanga yauya 5 minutes ka vanotozondipa punishment yepenalty here. Muona manje I didn't know. Apa ini guys mwaleti mangu ndandacalculate ndobva ndati I think ndichicalculate mari yandamboshandisa kuya kuno it's about 46 rands, meaning kuti kudzokera I just need 50 rands. Sachirege ndisenze mamwe macoins nezvimapepa zvasere. Guys, I'm not even joking guys. Ndakaishandisa ndichida kutenga izvi zvemajeu nemalaina ndikadzokera futi apa ndandapedza ndakadzokera futi kunopinda mukati. Munonyengera kamuno muSouth Africa guys. Muno muSouth Africa munombanyengera nandikura nema. Mune mweya unonyengera shopping, mweya unonyengera kuti tenga iwe usina mari. Ndio mweya wakazara muno muSouth Africa. Mweya wamasero wakazara zisingamboiti nothing wakatondipinda mweya weyoyo. Guys ndandapedza ndoda kudzokera kumbasi ndakanogugura kudurira zvikwaini zvese zvinanga ndinazvo ndokuzvicalculate memwana. Napedza kuzvicalculate ndafunga kuti I think jeo iyi yanzi it's not even funny. Jeu kai kudeo yanzi kuma 39 rands. Aiwa 39 rands shoma ndokutira makwena angu esa ndingati nawo angasara ndivandesa 50 rands yangu pasaidi uber. Nana uziva kuti chi uku kuyekera uku. Lucky ndakazosvika pepe jaja nditori futi papromotion ndo lucky randakaita. Ndasvika pepe ndazobuda pashe musikana ndikasvika futi aripo ndikati ko chiri pano zvikanzi ndakamirira mama wangu krabo ndobva chi excuse me ndobva ndaita sei ndati ndakuda kuorder uber yeye. Now I'm confused ndoita sei sindambo order pepe. Ndobva toti no iyi yatoinda yamira yainda. Saka ndoiona kupi because pana pandirika handitozivi kune dzimwe dzimota dzekubva neko dzimwe dzekubva neko. Ndoiona sei kuti iyo mota yacho because ndandiri confused guys. Kamusikana kai kanenge angatori kama high school student atondibatsira tachoita batosendera message what hamene zvaunenge wakuita zvezviya Caroline mutangatura zandisekera. Ndobva ndadii paya ndaitirwa ikira uber yaya yauya zvimwe ndikati izvozvi 10 ndirekera dzangu dzinotoita ndadii ndazoiona ikira iuber yaya chozvanzi pakuorder pepe tofanira kubhadhara 16 rands yekuti penalty. Ndamboningirikina ndamboorder uber asaka ndofanira kubhadhara iyoyo 16 rands yekuti ndaita sei ndambonzi ngaiuye ndobva yauya ikandimirira kana ndakatinatsoti ndofunga wanditsotsa chinhu ichi changa chagara chiri pano chingonzi 1 minute away ndobva tozondikanganisa kusvika foni yangu yapera moto. Uona manje ndakatoiswa machaji e16 ekera dzandisangana kumbofamba guys ekuti moto wangu wakapera mufoni ndakaibhadhara 16 rands iya. Tikati ino saka ndoibhadhara ichinzwa udofo manje kati saka ino 16 rands iri kuti we totoibhadhara epi. Guys I thought kuti kune shopu kana kuti bank kana kuti company yandofana kuinda kundobhadhara kundobhadhara 16 rands iya kuti ini ndadii ndazonge ndazoita mistake apa ini ndaida kutoenda kuno explaina kwavari kuti no handina kusiya uber ini kuti ndandichida guys ndaisiya because foni yangu yapera moto so hamukwanisi kubvisa 16 rands iya here. Guys uber wauya munhu waya inini manje bvanenda pamunhu weuber vandati are you my uber? Zvikanzi nemunhu what? Because are you my uber? Zvikanzi me I'm your uber. Yes, are you my uber? Zvikanzi my sister ngena ngena zvikanzi
alikuseka namasarugari is not even funny. Ndasvike pepe asvikanzi my sister wena sisi you don't say are you my Uber, you say are you Timberland, are you Peter, are you something, you can't say are you my Uber. How can you say are you my Uber? apa ini ndakatorwa serious andakuigata zvinge zvindoba ndakuseka but panguva it was not even funny guys, I'm not even lying. Ndaichiwa neconfusion yekuti saka inondoita sei ne16 rands dziya ko ndikaguma ndaiswa kumapurisa nekuti kwananzo nechikwere che16 rands ndobva ndadii paya ndapinda paya watikanzi are you Sharon, ndikati yes I'm Sharon, zvikanzi alright. So what's going to happen with these 16 rands? They said I have to pay 16 rands. So who am I supposed to pay 16 rands to? She can say, my sister, I don't know too, because normally brother. So what should I do now? Should I pay you or I should pay someone? They do carry over. So when they do carry over, you can pay me or you can carry over to someone. Because but I'm okay, but in my young hands, my young is about let's say 37 rands. So meaning if I add 16 rands, you find out by Maria Papa she say. She was, I don't know, I can't really tell you because I was musada kuzondisira Uber kuti handizivi nekuti ndimutsva muno kaini, musada kuda kundizondibiridzira kuzondinyorera mari isiriyo. Ndo ndaita changu munhu akangwara nhema pe ndobva ndaenda ndanodhodhonya akandizoti I don't know, ndakaenda pepe manachasa ngati no, he says I'm supposed to pay you 37 rands. Zvikanzi but you can't like you can't tell me how much you're supposed to pay me. I'm the one who's supposed to tell you how much you're supposed to pay me. That no, but this thing on Google it's saying I'm supposed to pay you 37 rands, so I'm gonna give you 37 rands plus that 16 rands. Tasvika paya total ndikazi saka how much is my total, but saka how much is the total, zvikanzi 53 rands. But how come, how is it 53 rands? Guys, at this point I was praying kuti ndine 3 rands yachoni, because I knew kuti I had 50 rands yandandaisa padivi. This 3 rand I don't know where I was gonna get it, because nandaitora makwenyu ose ndaenda kunotenga majeo. Ndozvanga zvaitika paya ndaita inonzi bhepe rekuti welcome to Joburg, ende manje iko zvine zvameno zvavakaita vanobva vadzima neredhi mai mwana kuti vanhu vanonyengedzera guys, lese changa chiri kana kuti 180 rands vobva vadzima neredhi, kunyatsa kudzimira neredhi kuti it's no longer 180 rands, it's now 85 rands. Totoita buka ini ndinotoita buka kuti what, how can they slash it from 185 kana kuti 190 rands kusvika pa85? Totoita dzungu risingatomboiti rakasimba. Ndozvakaitika ipapo. Apa zvimwe zvinhu zvacho ndizvande apa but inini manje chimwe ndikuziva ndichikotenga pa 20 rands 25 rands because ndida kuti pabhegi rangu rizare zvinhu zvazvo zvinenge zvingonzi 20 rands 25 rands 30 rands chikazosvika ma 50 rands, that's expensive. Ndodzosera chidero so that pandosvika ndakuvhuvhunura ndoti ndatenga singamboiti naiwo ma 25 rands. Yeah. But actually that's what happened nekra yangu ndatongokudza yakaturuka mukadhirama kangu kandakangoita. Yeah, I think that's pretty much it. Pakuzotravela kumwe kwandaizomboita ndinofamba naomi jamba waya ndiwa ndombofamba naye ari kuSenton, tinombosangana tofamba tise. Hey Vitalis. Hello, how are you? Progressing. Takusuwa chidzoka. Ndikadzoka munondiudza kuBait Bridge ka. Pandi padhuze ka. Anofana mboya panapa. Panapa pauri ipapo here? PaBridge panapa. KuBridge touya munoti kuti ndowanzofarira kufamba kana chiziva kuti kune maprojects andechida kuita mavideo. I think it's more interesting that way rather than ndongofamba. Kuno mavideo atozomboapedzi.
aiwa vana vhita tasvika paya paya motanga kuti ndichambodzoka izvi ndiri kuuya nemupeso wangu andambogasa madhiri angu ndikudzoka izvi zvichambosvika kupota ndikudzoka izvi zvichambosvika kwakati ibi do Isu hatidi. yeah? Just come kutubata. Kubet bridge handingouyizve. Kubet bridge munotondirira fuel. Kuno ndakaudziwa wani. Kuno ndakabhururuswa. Saka unotiudza kana wadzoka toudii. Ndodzoka I think by 21 ndiye ndadzoka. By 21 June. But ndinongoenda kumusha. Ndoda kuzosvika nje handifungu ndotanga kumboita traveling ndisati ndaenda kumusha ndambonoona baba vangu. Ndavasuwa. Ndoda kunoona baba. Asa ndokumirira pachaka. Unotei kwandiri wewe? Unonimirira pachaka why? Why would you wait for me for Chaka? I don't know where Chaka is though. Chaka, just after Mashingo before go to 10 off. Kana uchibva kumashingo. But atindine ikoko isina kwa kutumpa ndawana kaisu. Saka mtina unoenda nebaroi hanzi. Ndamutanga ndakaiswa palive. Aiwa isusu kana tinda kwedu anona tichibva muchivhu pepe. Tiangofamba mbichana imi munozodai nemvuma road isinobva takona kudai hatindi kumvuma kwesu. Ndikutaura uchibva kuno kumashingo wogara iwe uchafulaya. Okay. Ndaifunga kuti chasinza road. Vedwe ndingazvikwanisa here vedwe? Ndozozviona next time. Kana uchibva kuharare utochena pachief left. Wobva wabudira pamba. Kana I remember pataibva nemabhazi eshuwa taidarika neuku nekuseri kuya. But apa paingori pamwe ndine round trip tickets racho saka it's okay. Saka ndonomira pachief. Apana uchinimirira kuti udii asina ivhita. Unonimirira pachifu kuti udii. Ndoda kuona mapepa auri kutenga iwa. Machi? Mapepa bheki auri kuzadza nezvinhu iwaya ndikumadawo. Aigo. Mapepa bheki anenge ane malipi gloss here naiwe. Auri kurasikira neUber kudaro. Ndakati tugeza tikisa mayazofamba chazo but pa weekend ndambonona amwe hama yangu so. I'm thinking. Pa weekend. Saka watidzoka muswani? Asada but I'm saying good by 21 22 ndiye ndadzoka kuZimbabwe. All right. Asaka. Ufana kumboya pa Kimpton Park next week. Iwewe? Kimpton Park iripi? Andonona ingori pane pomona. Nganyepa, I don't know, like for you I don't know. Iwe kupi? Cranberg. All right. Ndokuti saka tichingobatana pamalive. But at the end of the day handingozofambika kungonzi ndatongobuda ndaku unonzi kuchekwaotaura ikoko kuKempton. Ungofamba. Haiwa tichingotaura palive. Ungangofamba ekira zvotondotera zvemusoro wangu ndezvekutongoendawo kumo ndichidzoka zvema-hours izvi. But normally handizonyanyi kufamba handikuzivi kuKempton. Nditokonawo kutoenda kwandakatemwa kumalunch hope kuekera uko kuPretoria. Ndada kutomboendawo kuPretoria. Joburg munorasachi aunawo watiri kushandisa Uber? Ndoshandisa Uber because like I think you can understand the state yandiriwo right now kuti at least panofanira kunge paine marespect what saka ndingabva ndazoita kunge like munhu ungotoita kunge ari kugara ega zvekudero I think unopahwisisa.
Kana uchigara nehama wanofanira kubva wazova nerespect waona. Chero kuchinja wachinja izvo ndai uchigara hako ikoko. Ndakona kuchinja here. Ngandisiregere ndesomuaakonemerwa ngandidzosere. Uyu anonzaniko uyu ari apa mumwe wacho uyu esi kana ari papa wauya anonzani esipiribitsimizi. What you doing? Ndiri bho uri sei ndiwe zvako uri mumataitai umu. No, ndiri mustudio. I'm busy. Nditombo mastera zvangu. Ndikupi kwari kumastera ikoko? In my room, mumba mangu. Yeah, I mean, like, I know it's in your room, like, whatever, but then where is the place in Zimbabwe, okay. South Africa, Malawi? I'm in Durban. Durban, wow, that's really nice. Ko face yako iri ipi asikuona face one? Ndokona kusangana newe. All right. Face yangu. Let's go negere. Uri kusaladi kudero zvokutodero chaiko kaiwe. No. But I have one question and Ruda kubvunza nomboza. Kana iri related kune zvatiri kutaura panapa, yes, but kana zviri out of context, yes. I can't answer. Yes, related. Ndiri kumbira kubvunza, ndifunga ndiri kuona 2 times pa YouTube. Saka unomboita nezvei? Ndoita nezve YouTube izvozvo izvo. Zvekuzadza maplastiki here. Kana zvokukwira okay. Zvekuzadza maplastiki kana zvokukwira mauber kana kuti zvokurequesta mauber. Zvese utori muraidzi zvese izvezvo ndo zvandotoita inini. Alright, nombonzanidzwa. Uripo? Ndokumbira murisa chimoko chiri pakona ichocho. Chimama chiri pakona hala. David. Hanzi murona Miss V. Pane munhu akuridza radio guys ndiani? Murisei. Laka. Chubani Kanyiso, where is Chubani Kanyiso? Guys, where is Chubani Kanyiso? Oh, my former schoolmate. Chubani Kanyiso linchani. Faith is Tomoko ndiyo ndiganayo. Chubani Kanyiso aripi guys? Aisepi comment yachasukumuona wani Chubani. Chubani, hey. Chubani Kanyiso, guys, my former schoolmate. Chubani. Iso iwo dakuti munhu wandakadza ne3 years Nkanyiso temti Nkanyiso isu. Chubani, how are you? Uyasakaza ushema. Zvoreve kuti uyasakaza. Uyasakaza zvoreva kuti uri kushamatata zvatoti kushamatata muchishona. Oh, Faith Tombi Shoko. Faith ndandambudzisa naye here uyu. Kumbiudza. Kuri sei newe ku Thailand nyasha? Kuuseki nemizi. Ndandapinda munene. Thailand kuri bo. Ndandapinda munene. Thailand kuri bo. Kumizi uri kuseki? Ndikunagira nokona chibhebwa mboiza. Mizi andizvipinda. Andi ndiri padayibeni. Muningina wangu uyu wauri kuseka. Serious? Yes. No problem. She's pretty, so yeah. Sawa umfarire. Ndamfarira izia. Inangu mwari vanze. Iri Jehovha ngavandiregerere. Ndaseko nemasvingo mudara madi.
Handitoita sei masvingo. Iwo. Iwo Durban. Ndakuti Durban. Iwo Durban. Usada kutiwa panapa. I'm in Durban. I'm in Durban. Msaladi wenyi ngaende palight. Msaladi ngaende palight. And I'm in Durban. I was like, Ane accent kani. Accent. I was really amusikuoneka mundori nyatekusa tochi. Touch. Ah, guys, come on. Okay, ndokumbira kupedzisira. Hanzi? Ndokumbira kubvunza one question yokupedzisira. Kana zvichiansika tokuansa kana zvisingaanzika tikuansi. Hello? Ane data rapera pa Durban. Data rapera pa Hana kufreeze ere. Data rapera pa Durban. Blast pa Durban data rapera. Hanzi Emilia Kembo yes. Apa mufreeze waita veduwe. Ndiribo. Andifona makomenti amani. Anibutasa makomenti. Makomenti uri kumaona papi? Ndikumaona pane imwe phone, pane kamwe kafoni kangu so. Nyasho ane tuma phone how? How come? Andifoni wakasiya uchindiseka foni yangu shero iyi yakapwanyika iyi. Ndiyo Pane phone nyowani? Ya, ndakatengerwa foni nyowani namukoma. Shero wachinja. Mwanamai wangu msaladi. Mwanamai wangu msaladi. Asa amusi kumufila msaladi. Akutombogadzira manails like nema 20 rands yega 5 rands chakasero ini jindadi. Apa ari kuda kuyachinda kwaguta. Apa ari kuda kuyachinda kwaguta. Ako ndinonochinja ka 2 minutes ndinenge ndadzoka kudai kuti nemvura yamutsima. Ya unenge uchitozofanira kunatsoadjusta chaiko because kwawajaira uko hatutora ruva kuguma. Kwandibvume here guys? Kwete bichana. Serious? Kuita msaladi sha, kuita kamsaladi. Kana Vita ataurawo ka Vita warohwa nemushoko. Hanzi warohwa nemushoko. Oh my God, Hassani. How are you? How are you, Hassani? I'm fine, and you? How are you? Oh, Hassani, where are you? Salad yokujobheki. Udonigusa yangu. Hassani, where are you? Where are you, Hassani? Where are you? I was there in Zimbabwe. When? Hassan, are you the one who's playing music? Hassan, are you serious? Like, seriously speaking, why would you do that? Yes. Hassani, where are you? I was there in Zimbabwe. Yeah, but then right now, where are you? Now I'm in Joburg. I'm also in Joburg, Hassani. Which side? Randburg. Randburg. Me, I'm in town, What is in town, my friend? Like, you're confusing me. Oh, come Randburg. Oh, Randburg, like, yes, I know Randburg. So when can we meet? Jinkezi. Tomorrow. No, tomorrow I can't. Maybe over the weekend.
No problem. But you have to come to Randburg. To Randburg, yes, I will come. Yeah, I cannot go to Joburg, my friend. Ne? I can't go to Joburg. Why? No, my friend. Like, my cousin doesn't want me to go to Joburg. Okay, but don't worry. I will come there. So, do you have my chitenge? Yes, I have Chitenge? too much you are Where is shitenge it? here. Eh? Huh? You say shitenge too much. You want it? Yeah. Okay, when I will come there, I will take it for you. So, when are you gonna come and see me? You say weekend is fine. Oh, serious? Maybe on Sunday? Yeah, no problem. Are you going to come with that guy? You know, you sorted out like some boyfriend now, some deed. Where's my boyfriend? Your boyfriend is going to work. Abdu, you're lying. He's going to Abdu, work. stop Serious. lying. Abdu, you don't want me to get married. Abdu, No, why are you so jealous? no, Abdu, you trust just me. visited your girlfriend in Zimbabwe, but you don't want me to get married. Why? Huh? Why, Abdu? Why are you being this, jealousy? Why is jealousy attacking you? It's not attacking me. Is what? I don't know, but it's just. I was sneezing, like I felt like sneezing. What? You start now too much questions. No. You see, even my uncle, he loves me here. Where's your uncle? He's here. You can't see, he's my uncle. Wait, can I talk to your uncle? Hey, my uncle, how are you? Where is your uncle? He's Vitalis here. is your uncle? Yes. Eh? Is Vitalis your uncle? How come he's your uncle? You don't know that he's my uncle. How? How did you become uncles and uncles? You Abdu, you want to be Zimbabwean now? You don't want Yes. to be originally from Malawi? Yeah. Eh? Yeah. Abdu, Yes. who is talking next to you? Who is next to you? That your boyfriend is his young brother. Yes, can I talk to my boyfriend's young brother? But he's busy here. He doesn't want to talk to me. Bwana uyo Malawi Anyways, that's the someone. Shagavan. azviti hauende haungaendi. Abdu, Yes. Abdu, do you know Yeah. what your uncle is saying? Do you know what He your said uncle is what? saying? He is saying, "Oh, you are handsome." So he wants me to go and get married to like Malawi. So he's like approving our relationship. He's saying you're supposed to dump your original girlfriend so that I can date you. That's what he's saying right now. Oh, he say like that. Yeah. Do you Yeah. think that's thing to do? Like seriously speaking. But the problem, I have it already, most. So Abdu, it's now 3 months down the line. You don't like me at all. Yeah, but the problem, no, I like you. Uh-huh. Yeah, let me say like that. I like you. As a So what's sister. the problem? No, the problem is just because I have it someone who I love.
So you don't love me. Yes, me, I just like you, not love you. Sharon warambwa zvekudaro. Warambwa zvekudaro. Ndakuudza kuti hauendi. Sharon warambwa zvekudaro. So Abdu, Yes. are you sure you don't love me? Yes, I don't love you, but I just like you. Oh, that's so sad. Ne? Shero sha warambwa sha pachena pasha. How can you do that in front of my sister though? At least you were supposed to lie. But I have my brother, Mos. He love you. Where is your brother? Your brother, I've never seen your brother. You're always saying this brother is working tonight. This brother is going to the shops. This brother is doing laundry. This brother is seeing someone now outside. This brother is cooking. Does your brother exist? But the problem, he always busy, Mos. Don't worry, I'm here now. How you doing, sister? Where's your face? I'm here. You can see on Can top we here. see his face? Can we see Where's his your face? face? Can we see his Can you face? put on like a sweater or a t-shirt? Then you can come on live. What I say? What I was saying, my friend, like I can't hear you. I say that I'm with you. And what I say? My friend, yo. What are you saying right now? Yo, what you saying? Yeah, yo. My nigga. Accent. Yeah. Yo, what you saying? Prince Mapikis. Do you hear me what I said to you? Hey, Prince. Hey, Prince. How are you? I'm good, and you? Ndinodakara ini. Unobata mpaya. Uri kwa muru. Watiri kobada kaza. Badona. Why What you that? saying? What you saying, Shero? What you saying? Yo. Maendesa mene panapa. Wanga waizama. Mene inosona mamuyendesa vedue. Noiko noitasonerwa nani. Adoshumba unobaya link kana uda kujoina guys. Wow. Wanga waenda kuMalawi. Tongoinda unozara kuti vhitandira chimwe chikomana chakandipfimba bvunza nyasho chakandipfimba kubva kuThailand kusvika chadzokera kutina chinongoti why wakandiramba but andikwanisa kumunza kuti waiita kunge like he was just too extremely too short. Not only too short, anga ane ka small body kadiki. But at least akata short and ota mudhafu mbichana at least ka. Pano boss vanoisofungwa ndini mama wake ndichifamba naye. Udakaita sei? Kanga ari kadiki like mino zvaanga angori so not in a bad way but saka adzokera kuThailand. Arikufika kwavo ari shamwari yangu arikufika kwavo ifriend yangu. Okay. Kaka kashodhaya. Kune like kuti mupfupi munhu anogona kutusvikira mashoulders but for that one handizivi kuti chii chakaitika kwaari saka I feel like nyangwe akandiudza kuti unondida sei panguva iyoyo hazvina nyasondiita zvakanaka. But he was a nice guy. He's still a nice guy zvake. He's very nice. In real life munhu ari bho. Kwete zvekumboti chii zvamwari chaiko munhu atori bho. Zvokuti pamwe dai anga akangoti rebei akazongoti rebei mbichana ndaigona kunge ndakatoenda kuMalawi maybe last year but one chaiko. Ndaiinda zvenhaiwe ndoregerei munhu achindida. Ndaiinda pamunhu woti I love you ndoregerei. Tongoti I love you too.
Wekera uyu. ava Guys, vekudheibheni vadzoka ndokudhebheni ndiane maeko. Une maeko buda upinde futi. hanzi ndiri kushandisa hanzi am using laptop nevekudheibheni. Ndamumita ndiane maeko. Energy Michaels, how are you? Nevi zviri sei? Ndiripo, nhasi waisave face. Iri palive. Ziri palive. Prince Mapiki, wati uripi? Ndiri paSouth Africa, Kimberley. Kimberley iripi? Mujoburg? Northern Cape. Tiri muna Cape Town Road. Handikuzivi. Bloemfontein. Handikuzivi. Guys, Shironi yananoka. Unowanza iwe guys. Musadero guys. Anyway, hanzi vakomana vekumalawi ashoti kana ukasangana navo pabhodha vachidzika bhazi kunodhindisa mapasipoti wambofunga kuti asinda rebesa kare here agaona aiwa guys yanga asingati like I'm not saying kuti he was bad, he was not bad. I think in some of the people I've met in my life kutongotaurawo nevanhu ka that guy ka he was very nice. Alright, bye bye Cherry, bye bye. Zvona Cherry tatinozvijara soti nyasha, bye bye nyasha. He was very nice. He's still nice. Nyangwe ndikataurawo naye ngoti ndeipi anogara achingondibvunza kuti sei wakaramba kudana neni ndina zvandokwanisa ngomudza ndongosei waida mujaindi ndaingomuona ngemwana wangu mwana manje Shema uri kumasvingo here? Uri kumasvingo? Ndiri kumasvingo, handiri kumasvingo right now. Ndikubvunza kuti uri kumasvingo here kumusha? Ndiri kumasvingo. Ndiri kumasvingo. Hawa kumasvingo. Kumasvingo udi? Kumasvingo hamunyai kutadzika. Nekuda kwemutauro here? Hanzi? Facebook munoida futi. Toida, handiwo uri pano. Iwe uri kudei pano? Iwe unobvepi? Totangira ipapo. Iwe kumusha kwako ndekupi? Ndobva kwaMurehwa. Saka neMurehwa versus Masvingo tese tinoida. Ukangoenda paFacebook uku vanoda zvima live vanongoongorora kumasvingo ndio namba zhinji zvayo. Saka tijoine kaiwo. Inda tosimudzira weMurehwa. Nyaya yekuti vanhu vekumasvingo vakaenda kuchikoro steri. Iwe pitarisoda kutanga maarguments pano. Energy Michaels. Ew. Zviri sei? Ndiripo zvangu. Ingonyonga kuti mure mashoni here guys. Ndiri right in. Kuri sei ikoko? Uripi? Ranfandeni kwawakabva uno. Iwe Energy ndiwo nditaura naye. Iwe Energy weka usada kuita zvokundijairira unoziva. Ndogadzirisa. Tatukuti usina kutopinda ndatozvikanga mweni. Handizi maindaka. Hanza ndakoshiwa handichiri mune. Handiri muna asinoziva ndoda kuti ndepere. Ndoda kutomboenda paJemiston apo ndimbonosorera mwana watete wangu. Okay. Ndogadzirisa don't worry. Kuti handifoneni handizivi ndodzoka kwari handidzoki. Waiva saidi rekupi? Waiva saidi rekupi? Ini ndo handitozivi. Ndongoziva kuti kwaiva neminda kwataiva handizivi. Because ndakatadzawo kuziva kuti which side. Rinoita zvemavheji riya. Unotengeswa huku dzechibhori unotodziwana ikoko uchida kutonotengawo dzako
nemavheji. Ndakapuwa mavheji akawandisa chamwari iwe. Zvodai nati kudzokera kuZimbabwe ndaitosokera nechitsapu. Mufusha. Kumbo yako nekushema ndakwanira basa kunoku. Rei? Akune zvakawanda unozongosarudza wasvika. Aiwa, ndotanga wandiudza, ndowandiudza palive kuti wandiwanira basa, saka wandiwanira basa rei? Chazonyatsotaura nekuseri. Aiwa, iwe watsangira panapa shonga ndopamangwana achigeza mabhora angu chida kuita kunonzi kuchiko wataura ikoko kwacho nekukimbani kuti ndinde kubasa kukimbani asikazi kuti rei tosvika ndoita mukadzi wako ka ikoko ndosaka ndatotaura akatonyatsotaura ka seri kabasa ruzhinji ringava riri ringatauriki pano unoda kusvika uchindiita mudzimai wako ndinosvika ndakutonzi saka mabasa ndaireva ndeiwa yayai ndozodii ridaro tinoida kusimudzana nokumusha hatizodaro saka sei usingadi kundiudza chazokudza alright naye misekuru vhitarisiwa rehwana kana nabudhu moti kudini mabasa atagwaya paseri achinzi haasi kutaurikai rikatimbonzwa kuseri kuti nderei apa handitokusii kukimbani kwacho ndizoti maawa mangani kana kuti kubva muyekera muno kusvika kukimbari kwacho maawa mangani hautozivi ndimweka ndasvika mukimbari but purinzi haanga kunyeperi purinzi haanga kubati zviri rafu anokuitira bhoo hai ndiri munhu ari bhoo manje mudhara mukutaura ipapo mudhara vhita ita example one hausi kuda kutaura zve umbori paipa papa utangori kudhiraivha kaiwe ndakapaka zvangu ndamboti live yako inondiitira mapacho manje dada ndonenge chibhaisa bhaisa ndaida kupinda malive ako ese asi uri truck driver ndakuita zvemabhero saka basa rangu rerirei kukimbari ndakuita zvemabhero da kuti nditengesere mabhero iwewe ini nje ndichikutengesa mabhero mukimbari bozi nemafanzi ka iwe une mafanzi ndonaita mari nokasika saka ndochiuya ndoita weka wako wemabhero toona kuona zvatingaite pamari juice watinhai iwe kimbari kuona zvatingaite pamari pacho kuti tosangana pakati kandoita sei tinosangana tika zvai zvinozoda kuseri kuti tinyatsopasisa tozvipamisasi ndikunyebera shamwari imagine ndichikwira bhazi kuya kuekera kuti ndiite weka wako vhita totanga paaccommodation ngatibotangira ipapo ndichigara pai mumba kwanonoshandira inini here unonga kuzotsvagawo yako kaimba uchindibhadhira mari manje panapa zvobuda here zvavakuita izvi zvotobuda bhos dauhwisa kuti mutakti wodozewo kuti ndiitewo kuti I should go kukimbari then ndoenda mushopo kuti ndizoti ndinongo chimatengesera bai mabhero ka ndochina mushopo mako kutomukira everyday kunoti morning chamutengesawo mabhero then ndotsvaka imba mari yangu ini ndechida kugara kuti for example ndechida kuti ndoda moapartment inenge ilike inonzi chiko zita rayo yemhanimi yekuti unewo chiti kuno kundogara mune imba saka ndakana kuti anonzi machima apartments aya kuti mune kitchen mukati like fitted then bedroom wawati iyoyo ndio ndeichida iyoyo saka inozobuda here aiwa zvindikubvunza kuti inozobuda here because inoichirenja kuma 3000 4000 rands ikokoko handizozivi kuti inenge iri 1 bedroom flat here ndiyo ndaida kugara iyoyo
then kuenda kubasa asi kuti pane pari pedo sei nekoko kubasa kwacho kwauda kuti ndichi ko food first 2 months ndechifamba sei. Ukutaura kwemunhu asiri kuda basa uku. Aiyosh, ine mere naye mibhutalisi. Hasa zvinhu zvinokonzidiwa. And you have to consider that uchita kunzvimbo. You consider that in short shema habhadhariki shamwari. Ungamubhadhari. Ndobhadharika asi ngatikonsidhewo ndechigara pai first of all. Hangati iwa ndichanzi ndechikubhadhara saka chisvitsvagira imba. Ndodii hino? Todika ndadero. Pamwe ane mama munoona mudhara shema manje ngakahwani manje because ane mafanzi ungaita mari nokasira but mari pamwe ane mabedroom ari free. Ndochigara kumba kwake manje Prince uyu. Prince anogara kumba kwanga hako because nani gari pamba. Sister pamarwadzo zviri sei? Aramba mari iri Shema uri right. Ndiri bho hangu ndiri kuponzwa maofa ndakachikora hangu kuti pasaidi kudai. Handisitomboziva zvinhu ndezvei ndatongopindawo manje so ndangoona life mba ndapinda. Aiwa marandom iwayai. Muri sei pano? Yes, Energy, yes, Vitalis, yes, Prince. Hanzi BC. Moshe. Hanzi said it make you the joy skill doctor will not make you beautiful. Yakaita say near instigate more self-catering accommodation down for hapana washing machine. Ndiye shida pane washing kutona mangu pros and cons ndatosiya zvi. Pane washing machine here but ichigara. Unofuna washing machine. Zvese zviripo. Hazina online paradza iwe shema chako kuparidza chete. Wochangoparidza chete kuti uyai kune bhero. Sane chifamba asiwo mabeprince uka. Sane chifana kutengesa ndichiti ndichidanzira here kuti bhero kana ndecha sei. Unodaidzira kana ndizvo ndikuda kuti voice rako iri kudaidzira kuti arisa kuti ndokwandiri kunyazo kudira iko. Prince wanyasa kundigarira pasi ukandidhoma ukapedza vanhu veshenazana ari kuponza kutengesa bhero raPrince kunonzi kuchi kunonzi kuchi kuombochera zitera kuEastview kunonzi kuchi zviya Kimbali mazona ari kungotengesa bhero raPrince uku kuKimbali. Prince wakamboenda kwamupedza nhama here wePrince iwe. Vanhu vachinyatsotekesa bhero ndozvauda nditekewo. Kuneko kuti unotengesa bhero rako, unotengesera mota, unotengesera pamusika, unotengesera pakakachikora wakangochira. Kwete manje kokuti riya ronze bhero rauya bhero oda bhero. Wapaziya? iro ndekutodedzera paka free market hapari boss ngete asi unoitodedzera kuti zviite fast. Saka ndoda ndiite inini Prince. Ndiwe ndodanzira muKirimbani imomo kuti bhero. Before I even finish kuti bhero masaskwesa anenge auya kwandiri because ndine ruzha keni. Ndine ruzha nebvepe rakawandisa. Ndouya ndikabaya nebanga ochidzira zvamagonyedza koko. Tanzi kuti kangaisa business yangu bwana. Sozoita sei manje. Sema pane sekira kuzambotye. Ira ritore mari, kuri kutora mari. Ndisingatengeseri kumusika neitengesera mumba. Hanzi chirudza nozoteka. Hanzi andizogoni kuti uya ngapa utengise wati. Inokutenhesai uri sei? Hanzi totenga basa. Todanzira kuti bhero matambira ndinochiita veduwe. Ndinechitamba chipisi ipapo kwete zvekusteka bhero iro ndinenda mpuhwa kunzitengese. Ndinoridza redhiyo kani mundiziva. Ndo zvaari kudira because une makastoma kudhara. Iye asingatodi kana kubhadhara accommodation ada kundigara mumba make.
Does that make sense to you? Hazvimeki sense ka. It means kuti pabasa randanga ma-benefits. Handina ma-benefits. Iwo kungosvika kwako chete vanhu vese vanobva vazara vanhu kuti unoda ngotenga bheri rachema. Ko kana pakashaiwa kana unoziva zvinoita Satani. Pashaya kana one anotenga anonditaura mapirinzi uyu kuti ndakamuunza kuno kuti ndamuti uyu autengese bheri rangu. Bheri rangu harina kuti kutengewo. Unozomugona pirinzi akuenda kumagurupu kuma-V11 ndakutanga wanzi hauna kutengesa bheri rangu vamubhadhara mari bheri rangu harikasitengwa. Saka pirinzi saka rimwe basa. Pirinzi yaya manje zvaanenge akuita ka pirinzi anenge akuenda kumagurupu ematruck driver obva ayo musakangana Enoch, torai Enoch mupinze basa please. Hanzi Watichi Enoch harina kumufita here. Enoch asikuda kutaura. Inokutonhosai aanyaraakona inosiya haukhulumi Zulu lomuthi. Kona vakuru vachitaura vanotaka kusatomurara. Hanzi Vazidzwa ribhokuri sei kati vakuru vachitaura vana vanombonyarara then vanyarara vozotaura mani ribo muri sei. hanzi nauyu ari kupi ezipirimizi hanzi zvine mari hande ezipirimizi ari kundifurira hande tinoita zvebhero uyu ndijenford here wokumareni kwedu zvine mari shahandi mani ndakatombozviita jenford uri sei ndandatofungwa ndemwe jenford wekumareni kwedu zvemari here tiinde kunomutengesera mabhero but manje zvezveita zvekuti Prince uneusipo ari kumatraki kasikesi kangwana mari tototora bhegi totiza 20 hananenge atisaiumba kwake tigara for free tiisa mabhero palive stream every day sure salari haitoda kutaurwa moro yekera ini jimecos ndakuziva kongwa kavandirei Jenny V uri sei chabva chamanje uri bo asi uri kubasa adogara nduma weki every time ndakuziva ndiwo kumbouya ukabudisa pfuti keiwe ndiwe handiti ndiwe ka ndakambokuconfusa kasamwana adzawe ziri sei basi dzinenge vanhu uripi nhaiwe Jenny V Mpumi where is Mpumi? Mpumalanga. Oh, Mpumi is Mpumi. Guess ungabweta shopping at Mpumi. Mpumalanga. All right. Atakujara Mpumi. All right. Oh, inokunewe chimbotaurawo zvinaiwe. Naye. Kana muna neredio iri kurira guys. Atiwe pfuti Inoki ndiwe aiwa tonga asingamboyekeri. Deni une redio iri kuriridza here? taitokufollowa kubva muchiteera anonzi anoyo wedovi maidovi muchivatevera kusvika patiri nhasi chingokuteera tichikuona izvo Kaizi ari kutaura ndiani? Miromo haisi kushame. Ari kutaura ndiinoki here? Ndinoki. Ndinoki. Ora ndasishaya kuti ari kutaura ndiani? Kati matindiri kumutsa tikati taikuteerai kubva kuna maidovi. All right. Asi uri wasukani? Ndinosanganisa zvese, ndiri musanganiswa. Saka uri musanganiswa wechii nechii? Uri musanganiswa wechii? Uramani adi mashoni.
Ebramani ati Ndimutatu. mashona. Ikuri Muripi Chit manje? yaizo. Muri kupi? Tiri South Uyu Africa. Mpumalanga. Durban. Ukasanda sei nejuta ripi? South Africa kusaidi kupi? Cape Town. Kusaidi. Oh, Cape Town vanhu vakawanda veduwe. A lot of people. Kushe kwa bhuti vangu ini na bhuti vangu tisusu mazizi vari kuZimbabwe mazimbo best like vari kubait bridge inini masvingo. Wakadzokera rini? Aiwa kuti kuZimbabwe ndokuti kumusha tese tiri musango kuno kuti kamanyirirwa hapana pekutizira. Hanzi kamanyirirwa hapana pekutizira. Iwasu hanzi tsaimo masika ndiwasuyo. Yes, vatanzi ndiri musanganiswa. Mutape uri papi? Mutape uri papi papa ndingirena? Pakapo. Hanzi uri papi pakapo? Musanganiswa. Durban vile. Hanzi Pretoria tizere. Pretoria. Pretoria ndofanira kumbokuenda chete before ndadzokera kuZimbabwe. Munoita kukwanisa here guys. Tachuza hangu kumboenda unoswera nemwame yangu so. Randburg. Ndaturi kupi wandovhakachira zo. Randburg. Hakuiti kuti uvhakachire. Tasvika zo. Ndiri kuRandburg. Why? Iwo unoda kuuya kumboona mukuru wangu kunovhakachira zvinomeka sense nangwe newe. Zvine basa rinongomirawo kugeti ndikuti hello. Anenge aya ushanya hake. Handidini. Wanga asazoti hezvo ndakutoinventa privacy yawo yakamana. Ndakuita basa rekuya uzoonekwa nemashemarienzi pamba pavo zvinomeka sense. Sazodai. Saka togarira kumbudzimba kwedu matodzingirira. Tosangana kuzvizvo. Kuti toda kubanana. Kuzve pakati. Unoda kuitwa zvokubana. Hanzi UK munondiunza kakudza IKM munondiunza kuUK. Mondiunza ndouya. Ku UK tiri mapuwa kazini ka tingazo afford manigiri nekwendeko. Ko anoafoda ndiani? Kati anoafoda ndiani? No. Yangofanana ndakangomudziwa ndito zvaafodhiwo. Kutoti ndikwire ndege handito afodhi. Hazi, but I think ndakuenda live yangu guys. Ndambotandaradza 11 kiraka. Tambokutandadzai vari kumabasa. Good night. I think vanhu vakufreeza mwari kutaura music. Ndakuenda live yangu guys. Bye bye. Good night. Ndega ndite ndichivatawo. Bye bye.